Ini ndakamhangara nyaya yemunhu. Gore rapera patine 5 years vataenda kwaSanyamaro. Patasvika vatataura inini mutete wangu anotadziya baba wangu. Ndiye anga ane munda wekwanyamukama. Mwana wekwanyamukama mwana wekwanyamukama ndiye anga ane munda. Munda uyu wakachinjana naZiko kuti wasangana panzira. Inini murubva kunoku kwaKudzembe kuenda korima paTombo. Pamasangana munzira mati tiri zvitambudzirenyi. Hamba ito iwe Ziko bva warimawo kumusoro. Ine ndibva ndarimawo ipi kunoku. Bva wandogara zvakadaro. Musi wafa mukadzi waZiko. Ziko bva ataurira vana vake kuti wanangu zvomuri kuona muri panapa. Munda wamuri kurima. Munda wamuri kuona uyu hausi wenyu. Munda waNyamukama. Ndatotoenda kodzosera munda kwani kwaNyamukama. Shuwa Ziko bva aenda kwaNyamukama. Vasvika bva ataurira vana Nyamukama kuti Nyamukama inyi munda wenyu uyu. Inini munda wangu ndatudzika korima munda wangu ipi kwaNyakamba. Shuwa Nyamukama bva wadini bva wateerera izvezvo. Kuzoti Nyamukama bva andomuka mangwana acho. Vauya mai tauya. Takasara tigara pasi. Munda wakabva kwasekuru. Saka isusu kumba kwedu muri kuona kuti kumba kwedu kwakandonderera. Akatanga kuona mai. Mamuna mamesisa munda. Tauya tuda kuona mai. Ndikati arundi mutsirenyi. Vandamuka, mwanangu, kwai mai kichimbizana ndida kuenda kugarden ngoisa garden. Mai ndayakompa munda watete uyu. Munda takasopiwa wenhaka. Kutaura inini? Mai tayakompa munda watete wenyu. Munda wakasopiwa mai wangu. Zvino mai muri kuona kumba kwedu isu minda kwaNyamukama tinayo. Mai tiri kuona muri pano. Rimani munda watete wanu. Mungotaura vana sekuru kana wazouya. Ndichazouya kuna sekuru wasekuru kana waungana. Aidaro ndiani? Ndinyamukama. Nyamukama iyanzadzi neyanzadzi Nyamukama yanzadziya muwo. Nyamukama tete anado Nyamukama. Kwamukura. Saka vanando ine vananotanga uri mamunda uya uyu. Vandari magorere kutanga. Vandari magorere chipiri. Gore rechitatu ndizoone ndati kuriwa ngemasamoni ngwano yekwanyamaropa. Ukasanyamaropa. Vatadzika wasanyamaropa. Tadzika kuya. Saziko wacho hana kuya zvebo. Azoti ndiziko. Vatadzika kechitu. Saziko uya bauya. Saziko auya kwai Ziko chitaura nyaya yako. Saziko vamboenda ngeiyo asingatauri kuti nini munda wangu uri kwaNyakamba. Vazoisa Ziko vandazosungaira kuti baba mukuru matunzirenyi kunoko. Taura nizvirudi kana padai. Ndio bamukuru akabati inene munda wangu uri kwaNyakamba takachinjana vatati tiri munzira. Iwewe rimawo kuna Jeke ini ndio rimawo. Kai Ziko kubva nhasi kuenderera mberi. Ziko enda rime munda wako kwaNyakamba. Imimi wekwamukura enda rime munda wako. Pamozouya mwana wako wekwanyamukama. Mungotongana muri kumba kwanu minodzokedzerana nazvo munda kuti mwana wako azwe kuti mainda kuda zvenyi munda. Kuti pasina izvezvo baenda imori memunda. Vanandodzokera shuwa vatari mamunda. Kuzoti gore rinori ndatikungiza mazhonjo kuti ndatikungiza mumunda. Ndakatanga huni ndiri kwaRare muna August musi wa 7. Ndini ndakarima. Musi wa 7 August ndiri kwaRare. Ndakafonewa bva iwe mutete manu meta murugarenyi nimaiguru. Kuri kuiwe huni dzenyu dzapedza utakuwa ndichaka. Neuswa wenyu wapedza Ziko. Neuswa wenyu wapedza utakuwa. Ndikati uswa udini uswa ngawaganisa wenda uri mumunda mangu. Mune 86. Kwai wese wafanyanwa mumunda. Anoda kutanga utuma baba. Ndakabva ndafona sabhuku nkwekwe. Mukoma sabhuku. Inene ndiri kunoku kwaRare. Ndakauya mwana emuroro wangu asunzwa zvakanaka. Saka ndienderewo kumba kwedu. Mende kuona kuti Chaka ari kuita ngezvenyi. Ari atora huni dzangu aparadza uswa. Sabhuku vaenda. Sabhuku vati mandasvika ndikasabu mukoma kwainyi. Kaya andapedzera ndati maigadzira yenyu uswa muendese kugarden. Mudzikise kugarden. Ndikati ko huni dzacho kaya alright. Ndazouya nini sabhuku anantaurira shii. Ndazouya sabhuku anantaurira shii. Ndatora futi wana echikoro. Wana echikoro ambaiti ungize manyara. Ningomupa nzimbe nemabanana pamusika paya. Takwira unaona wana echikoro waungiza mazhonje. Tatobvamo. Tadzika kugarden. Niparusara idzingira wana waya. Adzingirira wana basa rabatora uswa wete chingongo akasepa. Batora baisa pamoto baapisa. Wana waya bvanza ndichazoduma umona mumunda. Vandabva ndafona sabhuku. Sabhuku izvo Ziko arinoshungurudza zvenyi. Arinotishungurudza kabisira asiri kuuya. Sabhuku ripakabatara kuti inini Ziko akataura kuti haugoni unditonga. Ndakatongwa kwaSanyamaropa. Vatandogara ndikati nini nandichataura sabhuku. Ndatikungiza magonje emusi uno iye musi wemanje. Ndatikungiza magonje. Ndakazonona Ziko asvika nemuzukuru wake. Panapa. Ziko wacho nzani? Angonzi Chakanesa. Asvika nemuzukuru wake. Haana mbosvika kana kuti kundibata utumba. Ndishanda kuchira uyo. Ndakandosvika kuikwamu. Ndaikwamu vandabaniwa bhutsu apa. Ndabaniwa bhutsu vandandotonora kuti kuba ndandodonora pasi. Hana kuzomboziva kuti zvafamba. Wakaenda kumhangara here kubanwa? Hana kuenda kumhangara. Hana kuzomboziva kuti zvafamba seiba. Saka pamamhangara yekubanwa here kana kuti yemunda? Ndakamhangara dzese. Apo ndakamhangara dzese.
zvadare izvezvo ziko uyo aibva abata badza akatoenda nebadza rangu ziko akatoenda nebadza rangu saka inini pamunda uyu inini munda watete wangu wenhaka handina kuenda koutanga upamba munda bazvingoita rotakura badza rekuti vatanga kuenda kourima munda ndatine 5 years ndiri kuurima iyo inenge yakuda kuti yemunda uyo anongorima munda asi yaziko anoda kutobata ziko ndiye akakubana ziko ndiye akandibana iye kubana nembama ndakabva kutona baanhonga dombo badza redu akatoenda naro ndakaniwe ishi mamuripo imene avakukwera tosunga ndiri pagadheni kuti paakanewa mamuripo pakanewa ndendakazwa vari kumimira basi ine ndiri mugadheni pamadongorera pamamono mandapuka gadheni kupuka ndaita gadheni iya ndiona iye ari kupopota iye sazi kuzvi andira uzvi ndine ndiada kai nduda iwe ndiwe nduda kuti ndibve ndakuuraya dai anga uriwa ndava ndakuuraya ndakadati ndaita kare ndabva ndaita ndikati wazvita boy nyaya iyi kutoida kuuraya ine ndasatongutaura neweba ine kwati kudzokera kana kusvika panewe handidini handichasvika kudzokera pi kugadheni kwangu ndiurinda ng'ombe ndipabvatera zvokuti kugadheni vamira pagedhi paningopinda ndipo paya nemuzipi washewo abva ataura zvese izvo angoda achida nonokara akanimba pamvuri zvinoda nineunawo mukadzi asara kumbaaruvariwa nemai yake urondikurukurirawo zvacho kwauti aipopotatse udotora magaya ushaona zvikokuita maiziko udotora magadheni yashe muruididini inezii ibada kudaira muromo wangu kuti wazvita hako kunewa mambo wangotonga uziva nyaya dzepasi pacho ndiko ndishaendesa izvo wadiendani kumapurisa mapurisa apane zvangondiita kuva ndine matsamba nawo ningodidini inanyaya kumapurisa nyaya yangu ingozoenda kumapurisa ndatanga kuenda kowa mambo waneivhurawo ndipo ndiko ndazoenda kumapurisa nditange kupinza mumapurisa sezvo akauya kunokuka musi wedare rinotera ndirakoisa munhu chena uye padare yekuti wadawo kumhangara kunokuye kunibanhwai mamboona kuti ingaitwe sei asi moisa judgment yekuti awo ndiwo murizi wemunda wawaiwai wasasvike papamu musi wa6 December mobvira kutomuka makuseni momutsvaga kana ari mumba bvira mumake sure kuti mauya naye warambire panapapa tichitaurira ndiri dare ndiri ngoziva mani vanhu vangozonda mosva vanhu vangozonda munhu akasimuka mamusha ipapo tinotonga asipoba zvino yati chirema manje ndanasira ineni apa akazodzoka kechi2 kuna mhai ati pagedhi apa akataurai zvaanoda chakasara utumbo hwangu yanga asiri kudini asiri kuona akasvika pakunitaura kuti wakauraya murume wako ngoramba rutera mashure mamhai uchizera rekuti uruda mamuna iyo enda tsvake mamuna urohwe akataura zvekuti ameno zvinoitika izvo manje mai kana tikazvigamushira kuda kumubvunza apa haabvumiba izvo isi tikuda kuteera kunera kukubadzamina badza rangu resotengi vanga vamuna wasu ayaya mabadza ane forgo ekuti ari mabadza vakasobva nayo ndiyo badza rangu adobva atorabva kuenda naro akarwara mayeni akandifambira bhati siki naro kuda kundisikiza so baabatwa ngemuzukuru wacho namaihondo bhandoti badza iri ndatotorai ndiyo benefit yangu badzara zvinoririwo richadzoka asi ngobadzoka ngerimwe munhu wangu richadzoka rega vanoenda kumubata munouya kudare musuno watwe musani December munongoumuka muchiuya pano zvino izvo ari kurima munda wacho aiwa muri munda zvamanyoti munda ngewenyu mukangomona atipo handitauriba ingoshamura aiwa ndamutauriba mungoya muitaura kuno itaura imwe mumunda macho anenge akatozvara dziga rimwe racho 1 rimwe racho anozvara amwe acho achuwayasaka asi gore rapera ndimakazvara saka ngewa saka zvisineiamataura muri baba dziga iro akazvara racho musi wa6 wacho munouya magwere ake acho ayakazvara nekurima kwake zvinodzokeswa zvese kune minde kuti munda wenyu iye wacho ari kutaurirwa izvozvo regerai akadako nekuti mukada kotauraiachapiwa judgment yekuti zvese izvozvo ngezvenyu minda yenyu neine pakati mwa mungepenyu
mauzo kutsakura icho ndati kutengesa kuti ngese kana kugara kwese apo takatasenza hondo apagombi kutengeseka nyaya kuti sabhuku kuti atadze kuuya iyo mwana uyu ndi sabhuku ali watodzikaka ngalikatatuka rongomwe sabhuku ngaliti musaende bakundimambo wenyu sabhuku bvatane netiri kwachangamire zvanotaura vachosvidza mwandi tanongotaura wati papa wachangamire kupi kwamautsizvo alright mausi handichangamire tingotongodaro matauni musafe makazvinyepera ba mausi handi mambo ba handichangamire ba mautsi ngemvura ba saka handichangamire ba ndidini hamuti changamire ba changamire ndi mambo kana kuti headman check maimukura changamira alipo ndiye ali pano ndinoziva kuti ndiye achishangamira kana iye ndiye arota kuti handiendi pakudara rayeni iniwe ngara madongonda ali changamira kudongo iye roti madongonda handienderi madongonda saka munhu ayobva amurambidza zvichagadzirwa izvo mazvita noti achakurambira zvino zvati kufamba zvichagadziriswa izvo enda henyu mumbuya yeyo ikosangana musi wa 20